Dendi vaTencent, dendi vaTenthly kuripwa kuzvigarira. Taipinda Easter nokuda kwaMwari. Let it not be a dead end of your life because it's Easter. Makufara kutokana kusaziva zvinoreva kana Easter. Makutora matrips 50 ekuita business navanhu sezvoti makasenga masaka. Kizvozvo masenga nzungu masaka enzungu kana masaka echibagwa akina kuJMB vari vanhu. Drive safely guys, drive safely. Fambai neupenyu hwavanhu zvakanaka. Imi ndima takatarisira. Ndosaka makatora zvitamba, mukatora maclass 2, mukatora malicense, whatever the license yamakatora. Ike zvine muri freeway, muchimwa, muchigungwa, kutora mota yako kuita bhawa. Nokuti kwa Easter. Easter nyatsokutsvaga zvainoreva akomana, uone zvazvinoreva. Hazvikodzeri nokumwa kwako. Yes, if you happen to drink, then drink responsibly. Nokuti Easter, we need your life, guys. Easter Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, back to work. Because of Tuesday, your body is deleted. You are no more, nowhere to be found. What is cheme dami swords? Panguwa Easter. Tikuda mafaro. Panguwa Easter. Kuti takafamba zvakanaka. Tikandonamata. Tikasangana nemhuri. Tikandogara. Whatever zvamunofambira. Ngazve zvine chikonzero chevungano yomufaro. Zvive zvinhu zvakarongeka. Kuita Easter yekuparadza. Zita reEaster kurichinja. Kuita shabhini. Kuita tarveni. Kuita bhawa. Zvenyu kuita bhawa. Vamutoronga kutogwaka nakuba. Ndatibedwe please musatenda mota dzekuita mabhawa. Mana drive responsibly. Chekai all sides muchifamba. Munogona kumwe experience yekugona vanhu munoparebwa nerino suri nenoenda mberi. Ivai pagood position muchikrosa mabhodha nekudzoka. Isu vanosara vachisara zvakanaka chizvifarira. Aiwa kana ndinonzi baba vaTencent, dendi vaTencent, dendi vaTenthly. Uti di kuzvimwira nekuzvihira hakuna mhosva as long usingamwiswi kana kuzyiswa chete. Woti di hapana zvaungatita. Happy Easter. Happy Easter.